ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunoita kutaura kwandikuita kudai nyaya yandava nayo mukati mevhidhiyo ino ndeyatsikana yabhefi ndosaka ndakabata pauro rino handizivo what can we represent vakumabhefi. Rega ndipute big disclaimer kuti kuuya ndakabata mupaulo kudai it's not like ndikuda kuita mumoko kuna kumabhefi. Aiwa sekuziva kwanhu vazhinji vakumabhefi ndinozikanwa noita sei nekunge vachinzi vaikwasa kuinda pamusoro zvokwadi pamusoro pechirubu chebhudhingi vachibva ipapo vachitsvedza kudai nacho kudai vakaisa musoro pasi kudai makumba akaenda mudenga kudai usu iri ipauro iri ravanenge vareva po vakumabhefi vachiita kuzvununguka vachiita kurimunenedza tokuziva kuti ndinoita chi vakumabhefi tochibva ipapo toita zvokuti pavakadai mamavhidhiyo emasongo vaona vanhu vakagara pasi kuti what kind of this girl is this dancing skill tikati handizoziviwo nekuti zvokwadi zvamwari chaizvo kapa rangu radzoka roita brum nokuti puwo racho ndarichawa ndoriwa nepiwo vakumabhefi ndivochinzi vawanikwa zvanhu zvakanaka. Hakuna vanhu vazhinji kunyanya vamadzimai vasingawani shuviri kana kuti vanga vachiita imba dzavo. Munhu wese unoda kutotiwo ndigare mumba ndinge ndichinziwo mainhingi tobva vanhu vatanga kuita kuti museko kuti vadi vazowanikwa indanga asingatozvi kuti vakumabhefi vanotori nenikideme yavakapuwa nevanhu kuti anzi sinuka inai ndikati ko vanhu vaizoti kuna kumabhefi sinuka sei why would they do such a thing kuna kumabhefi pepe ya ndozoona masikirishoti atenderera asi satatoona masikirishoti atenderera yese stage by stage vachata vazonzi vadi vazonzi murume wacho ndidhokotera vamwe vati haasi dhokotera ndinesi hatizivo munhu unenge wada munhu wake unenge wada zvishuwa haungakwanisi kuinda pakati pevanhu vanonge vachidanana zvakanaka. Tobva ipapo tochizara pane nhau yakanga yapostiwa mavhiki mashoma kana kuti vhiki yapera iyoyo museri zvikanzi iwe wochiti unoda kuita muhaulo kune munhu waunofunga kuti anoitawo muhaulo unoziva kuti ndinogona kutongoita sei mutongoirova yeke zvangu chihaulo chacho hatisiwo did I know kuti bhudhi yeke rachiremba vasonzi ndichiremba kana kuti vanzi kuite chiremba dhokotera vanofamba vakapfeka mabhacha achinda mudenga chiti nokuti madhokotera ane stepi dzavo. Madhokotera kana apinda muchipatara zvokwadi kura nhema that thing rosara achitevera munhu watenda kare ndo stepi dzavo dzine mabhacha avo machena. Zvikanzi kwete munhu uyu ndiyekera munhu unoita zvokushanda nevanhu vanopfungwa dzinaisoita step kureva kuti wangatanzi munhu unoita sokuti nesi wemapenzi ndozvadii zvazvitaura nhasi zvakushata zvezvakangonaka futi asi nhau yazoitika kuti pabuda palivestream pepe patavanhu zvakawanda zvezve inoona kuti cbf vachitaura kuti vanga vaine pain uye vanga vachigwadziwa vasingamboiti kusvika pekupesa kusvika mumongo vepe munondiudzira kuti munhu ungaita mwedzi miviri no rent from the plus 44. How can you do that? Munhu zvokwadi wakasiya po kuti ndichambosiya mapo ese kwandaiwana mari yangu kuti ndinge ndichiinda kundobata musika ndichimbira nemba yangu kuti iite zvakanaka. Vakumabhefi ndokunditora zveshe nemugwako nemigoti vakati handisiyi imba yangu ndo imba kairi kuti unongobikira sadza munhu wako pese panenge achiriga titi ava vanenge vachibhuruka vachiva kuzoita visiting kunzi bhudhi yekera vaiva muputsi senhemi yavo ndo inonditi vhiringi kwanzi vanagirofoni ndi 50 and I'm thinking 50 how is this doctor of the nurse doing it 50 kusvika tasvika patenika une watonzwa nekukaunda kuti unonzi doka my day precious princess what ese how can a doctor do such a thing? 50 is not a joke. Kana vamwe ndoveri ku plus 27 vamwe vari ku plus 44 ikoko kwaani maipondo ndo vazotoguma vadi vakutrenda pepe vane fantasy here kana kuti vane chiivo kiranesi vedu vekupi veiko kuma plus 44 chii chiri kuitika navo why though vachizoenda kuvanhu vasisikana nekuti kwatambire kuti anzi every musikana uyu unofanira kutosenda cbd yake kuna chiremba nesi. Saka chiremba nesi ndisati ndaziva kuti inonzi fetish here kana kuti inonzi kera iyoyo fantasy yavanenge vanayo I am confused like chiremba how 50 is not a joke guys. Ndikati alright ndokubva zvandida kuva expose oda kutoendeva ikisipota isipevhiwa uzi hasi dziriyo so pevha ungoda kutoexposa cbd yanesi
kunida kweire nhaiva kumabhevhi muda kuexposa CBD yemumwe wenyu vaimbofambidzana saka ndifunga kuti zvingangova zvinhu zvakanaka kuti munhu ngangoexposa CBD ndokungangwanokasha zvingamboiti kana handizivo vamwe vachikumbira ma50 pounds ini ndichimwa mari ende dzimwe nguva nekuti kana ndofunga cheuviri kuti vaende kundotambawo kana zvo zvavhugwa izvi uyo munhu uya unongoita sei unoti vachengera kuti waindire ikoko mwana manje muchengero wacho indocha kuti uri kushamba sei iye vari kuplus 44 musikana uyu mudzimai bhevhi uri kuplus 263 saka manje vanhu vazhinji mumakomenzi ongochifudza kuti why aren't you going there indako zvikanzi ndinoda divorce ndoda kana vana aiwa iwo sainda divorce iyoyo inda kuengland first waindako because iwe unesposa visa mune muchato waenda kuyeka wosvika pepe iwe wazochimuramba uri ikoko iye advise vanhu I don't know how it works, I don't know how their relationship is going east south kana kuti north handizosii ipapo apo ndedaita kuyere asi ndinongoti kuna Steve all the best nechine relationship vanokuti pazvinge pobuda kunzima vanotuka futi vanochituka nekuti vazoita episode 2 season 2 vaiisa yekuti vanhu vacho vese vasikana vaisendirwa mameseji naivo iyoivi vamufudzi ava vavakanda futi papeji pavo why but I'm still trying to figure out kuti vakubabhevhi machansi ese vakamawana kupi vanotresa here kana pane zvavari kuita kuti vangu vachizoti ningi ndiye arichasei ari kuda nemurume wangu oro else vane mapasswords kuti kuda sikana bhevhi uyu ane password yani yavamufudzi ava ini ndakuva vamufudzi because handizivi kuti senyama yavo inonzi chini ndiconfuse saka ndovati vamufudzi chiremba nesiva vavo kundizoti chiremba nesiva mufudzi wakabakwa votuka vasikana vaive I don't know his personality it confuses me nekuti vangotuka vanhu vanhu vavakati isu hatimbiri zvinhu zvakaita saizvozvo saka kureva kuti vakumabhevhi is a very good investigator saka department futi pamwe mwana vangofanira kushanda naro varondorokuti vange vachiongorora zvinhu zvakaita saizvozvi nekuti vanobata singamboiti ende vadanzira kutoti ini nyange wemwoyo ikapitsikawo pavanhu vavo vari kutumigwa ma50 fans machi hana mabasa zvokuti vari kuputso yavo vakumabhevhi achema I've never seen bhevhi achichemeni bhevhi ndomuziva achikwidzana kudzika nepo ndozvandoziva zvokuzotoona zvinhu hamuzozi painternet I didn't know like it came as a shock to me vanhu vazhinji mucomment section vakatotaura kuti nesuwo takutochema tiri mukati mevhidhiyo iyoyo vachiona ndikati zvina kushata mana asi imba inogara bhevhi aita kuti hanzi yakasainwa lisi yacho naiye yekerawo naiye mufudzi ndikaita kosaina mulisi mufudzi uya zita remufudzi yekera paya ari kuramba kubhadhara rendi 2 good months that's $450 US. I'm like, what? Ndarowa nebuka because ndatoti kuda dhokotera nesika avaiti bhebhi rangu da kuti gare pakanaka singamboiti kwakutsvaga panodhura so now kuda kumabhevhi panenge paita sei pakuvaremerawo saka vanhu vazhinji vangoti madii kubva ipapo sinzi pachidhura singamboiti moindawo pakati chipei saka izvozvi kuti vakumabhevhi vachazopatora here kana kuti vachapatambira sei I have no idea asi tichiri ipapo zvakare ndazobatikana kuti uyu vamufudzi ava nekuda kwei vachiti vakaita transaction yekuti ndatumira mari kumudzimai $250 iyoyo vonzi ndatumira mari but mangwana voita revet. That's what we call reverting of the transaction. Why on earth would someone do such a thing? Unoitirei revet kana uchazwa kuti mudzimai wako wakachata naye mukoti kwacho kwavakachata kwacho vakabvisa mari woyekera wota revet. Ifixi yandishamisa kuti chiremba zviri kufamba sei ende futi 250 ndikaicalculate pepe nerendi yabhevhi yacho kunzi 450 haisi kutombokwana zvikwereti zvemwedzi miviri zvine rendi yachisikana bhevhi saka dhokotera chiremba nesi vemapenzi vachoni vadazana kuita sei vamufudzi vatondiconfusa like ndatoti vamufudzi ameno vanhu vazhinji vakati siya unomirira chii kucomment section kwako kwakaoma zvikanzi chamwari migoti unongoisiya mba imomoita zvikanzi ikoko kwachoni ikoko kune mumwe munhu wanganesta here ranga rine imba saka vakangozodii saka anotoda munhu anomushandisawo vapedza zvikanzi vana mumwe nemumwe anikana mai vakewo vanhu vakadzi 5 vaya vapedza zvikanzi indota matransactions okanzelewa ndezonzi ndaunotora mari kumwana wake woti uonondiconfusa tisiwo marelationship acho ndokungana amweni nana vana vaya kuti andizokuti ari sawa here kana kuti ari sweet and sour I have no idea so
zvacho zvazvakawandisa zvabuda nhasi. Nonasa kuti wanyanya kugwadziwa singamboiti ndofunga nekuti nekumbobhulokiwa. Vamupfudzika let me not judge hangu zvekudero but vamupfudzi ndashamisika kuti kwamupfudzi munozobhuloka mudzimai wenyu wamakasainira nadocument kumakoti nekuda kwei. Why would you block your wife kana vakuda kutaura naye vodzoka? Asi pane vanhu vazhinji vakati aiwazve imimi wewe Bevika, be careful of your friend. Why is it that pese panonzi panonetsana nani iwewe nemunhu wako anozouya through your friend? Be careful because vanozoziva sei kuti wainda kana kuti kunotamba majaivi iwayo papo kumabhawa koko friend ndio yozokudza. Saka friend iyi iongorore. Inini, who am I to judge? I can't judge anyone. I can't really say friend ya Bevi yakaipa kana kuti haina kuipa. Muona manje vanhu macomments ngavada kuti be careful of your friend. That friend ikuzwa too much. That friend to say ichita muchuchisi wenyu all the time. I don't know. Kuti zvifamba sei. Saka zvakaoma nekuti Bevhi vati havasitombeta zvokuseka. Varikutoda kunyatsa kutopedzera nekuti handzi expose anga nadhiri nazvo. Munhu wakanga wanzi zino rakwerora hakuna kana munhu chakona. Inzvoti zino Bevhi rakaita sei. Munhu aingozvitambira chichukucha zvinhu zvake paekera vanhu vese vachingoona vanhu vachingofara vachingodi kumacomments manje wangosvikasa. Vedei ndomwana zvakudzisaini zvakawanda. Kuti zvakanyange ukachukucha sei hazviti kuti munhu ungoekera. Vana Agribet hamufambi makavagona. Vana Abel hamufambi makavagona zvikora atikura nhema. You don't know what exactly they need in this world. Unode munhu wakakwira nekudzika zvokwadi pamapo aya emagetsi. Unonzi nemunhu unokubhuloka. Unonyimwa zvakare mari yerendi nechikafu. Saka unoda kuti I'm also confused because vanhu vazhinji ndozvaunga kutanga kuanalyze vachiita kuti vafume vachoni saka tichazi kuti vanoda chii. Unzi wanzi uyu wachoni haudi, wanzi oraiti amubvisa pepe unoda nhingi, wanzi oraiti wamubvisa pepe unoda ekera. Saka chiremba ndofunga vakonfisa vanhu vazhinji. Apa chiremba vacho vaitotorwa maselfi nevasikana vachoni vanika I don't know, maybe it's his thing. Mwana manje saka asikazvisi kuti vachadzokera here futi kana kuti chii chaitika pa nekuti navo vanhu vazhinji vangu vachiti munoona zviri kuitika ka vanhu vese muri kuuya panapa muchikomenda ka but you never know these people they might actually talk vapedza kuita mutoko wavo imi muchasara muchisvoda vanenge vadzokerana imi matuka munhu manyengera munhu kuti siya munhu rega kusiya imba imi muchasvodirika handiziviwo kuda migoti yake uyemba yoyekera navanhu wakambozama kumiramira zvokwadi kusvika pakusiyapo mapo ese hiraya kusvika pakusiya zvese nemigoti neikira kuti ungozvivaka imba yako. I don't know. So ndinongoti hangu wish you all the best kuna vakoma Bevhi. That's what I can say. And zvakare ndichiti kuna vamufudzi I don't know what I can say because nango side run asi Bevhi vamufudzi asandarihwa asi ringotenderera kuti vanoda chita kumba kubashi muhaulo vanoda singapoiti ene mudzimai ndofunga vasati vasabhumita mapepa ekuti sikana Bevhi chinge chindawo kumhiri kwemakungu. Why I don't know. So vanhu vazhinji vanga kuti wadi kutsvaga chipi kana kuti zvekuita kana kuti business uite zvimwe chino bosi vazoguma ofewa ekera accommodation nambura kunzi kune kurikuri ako asi kurikuri kudaro hamene uchazvifambisa on top of that ndichiri kuvaka hana kuti yapera imba isati yapera zvarivo vanhu vazofamba mastreet vachitanzi ndakati ndakumba kwangu ikapera I don't know. Saka ndo zvandanga ndangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ini ndichakubate zvakare but kamchinotivira.